Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tinoda kuti congratulations to Enzo ishall nekuti mukadzi wake amuzvarira mwana mukomana, which means ane vana vaviri vakomana, asi munongoziva mega akasiyana nemukadzi wake wekutanga uye amukadzi wake wechitu. Saka Enzo ishall anyora pa Facebook akanyora kuti thank you, another prayer answered, we are grateful at mafadzwa. I greatly accept you, baby. Welcome my son Joe. Daddy is a stallion. Hello family and friends. I'm now a father of two, Nenyasha and Nael. I love you my young ones. I'm blessed. Ndozvatorwa naEnzo ishall. Asi guys, munongoziva mega vanhu vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vanhu vamwe vachidedzera kuti congratulations zvinofadza, vamwe vanhu vachidedzera kuti zvinovengwa nevaroyi. Asi aripo umwe munhu auya ava nedzungu, hatizivi kuti muroyi kana kuti chii, asi anyora akati Enzo ishall mwana anodawo kuitwa vanhu vasiri kuloja. Zvine basa rei kuti munhu ari kuloja kana kuti haasi kuloja? As long imi muchizivana nepartner yako munogona ngoita mwana, that one doesn't matter. Asi munhu adaro hanzi iwe uri kuloja saka waitirei mwana, akauya akati plus sei tisina kuzviziva nezveurongwa hwemwana. Ari kudedzera kuti sei usina kutiudza nezveurongwa hwemwana kuti uri kuda kuita mwana nemugazi kana makatarisa zvingataurwawo izvozvo here? Because iye Enzo anenge anitoziva kuti pamwe pane varoyi chichi. You'll never know guys. Dzimwe nguva wakaradza vanhu numbu, vanhu vanokuitira zvinhu zvakashata. Saka uyu munhu aenderera mberi akati asi wakanzwa kuti tiri varoyi here? Zvandiri kutaura nezvazvo guys, kuti munhu ndezvaangataura zvichii chakadaro asi aposta paFacebook. Saka vanhu vataurawo zvinhu zvakawanda, vamwe vanhu vakadedzera kuti ione dzungu. Munongoziva mega vanhu havadi kuona chinhu chakanaka. Enzo paya asiyana nemukadzi wake vakadedzera kuti amhanyira chimwana chidiki zvikati enezvi ane mwana varipo vari kutaura zvinhu zvakashata. So guys, handizivi kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudzewo munhu wacho azoti kwekupedzisira anyway makorokoto. I don't know guys. Thank you so much. Musajambe ma aids edu.